Amai vanoshanda muzuva reropa nawaisiye mari. Mazvinzwa, munhu anoshanda achihora mari muzuva reropa, zuva reFriday, uri kutengesa Jesu, wakafanana naJudhasi Iskarioti, kofa kudenga uende. Ndosaka muchingoshanda muchingogwetura kubhenge hakuna kana sendi, hapana kana chiri kuitwa. Mari nhau ndiye zvimbadzo nokungokwereta chete. Munosakadzwa naKesari uyu. Zivai kuti pamari pane chimiro cherima. Musati taurire kuti ndozobhadhara rendi nei mari ndozoita sei. Akakuudza kuti mugare mutaundi ndiani? Postori haagare mutaundi. Postori anogara kumusha, ovaka musha pasingabhadharwe rendi. Kwete kunamata uine puresha. Uchipota uchidya dikita raKesari, dikita rako uchipa murungu. Izwi rakati chini nhau yaizvozvo. Vanhu dzidzai chinamato chinhau haisi yemari. Mazvinzwisa. Mukaramba muchitandanzana nemari ika musinganamate zuva reFriday, chinonzi masowe eFriday, Friday be born Jesu. Saka mukaona munhu asinganamate zuva reFriday, munhu iyeye haabo kumasowe. Mapanzwisisa. Kana akafa kudenga haende, nekuti denga revanhu vatema ndiJesu. Jesu ndiyo zuva reFriday. Saka kana vanhu mukakudza zvido zvenyu, zvitsividzo zvakabva kudenga, hazvishandurwe nekuda kwenyama pasi kana nekuda kwemunhu. Saka musazonitaure kuti ndorarama sei, rendi ndobhadhara sei. Mapanzwisisa izvozvo. Izvozvo hazvina zvikonzero kana mubvunzo. Ada kuteera Mwari, unoita muranda kushure kwedare. Saka nhau yekuti mune mari mune motikari, ana baba pamuchaona musi wamuchafa vakatongwa, havachatongwa, makatongwa kare netsananguro. Akaparidzwa akanzwa akaramba aine nharo nezuva rechishanu iri, uchafa uchisvipwa nehondo hwewaini. Hatidi kuzokuimbirai mavhese ekuti mairishinabi Yesu, mairishinabi Yesu, Yesu. Mweya wako iwo wakungotenderera mumiti, wakutinga isusu tiri kufamba mumabhazi tichienda kwatinoenda, wakukonzeresa maaccident, mweya wako washaya kokuenda. Takuimbira vhesi rekuti waitore mweya wako ugone kuenda kumatare. Iwe waiswera uchisadharira zuva rechina, uchishanda uchidya mari yako. Munhu anoshanda zuva reFriday, munhu iye mari yake haina chainovandudza. Munofa muri ndonda. Makafanana nevanhu vari kunwa hwahwa kana vanhu vakaromba. Nokuti muri vanhu vari kurwisa chitsividzo, muri maGaratiya vakatanga nezvekumweya vakapedzisa nezvekwenyama. Vanhu vanoramba tsananguro vari kuramba hondo hwehwai. Zvino tichaona kuti pakuenda kudenga muchaenda nei, imi muchirwisana nehondo hwehwai yamunopiwa muzuva reFriday. Dai madzidza dare ramambo Jakobo radenzi ramamuri, mazaruwa nyanza dzemweya, mafema mhepo yerugare. Mazvinzwa, musarwe naMwari Baba imimi vanhu vatema. Ndosaka muchiona munhu wese ukaona uchishanda mari zuva reFriday, mari iyo yotenga motikari, motikari ndiyaSatani. Ukatora mari iyo ukachengeta vana vako kutengera chikafu nemari yaushanda zuva reFriday, tuvana twenguruve newe uri nguruve yacho netuvana twenguruve mukafa kudenga hamuende. Ndokutaura ndakazara, mungatuke nekushaya zivo remweya, tichasangana pasuo guru pana Pita pane mweya mutsvene. Munoona paine hondo hwehwai. Mozisi anenge aripo. Kana maita nharo, inini I am true Jinda, true Moses. Ndichakutinhai kubva kumabasa kwenyu nechamboko chitsvuku. Kumabasa kwenyu kwamunoshanda zuva reFriday ikoko, nenichikurovai nechamboko. Nokudzimba dzenyu kwamunorambira ikoko, muchigara mutuma one room tisina kana property itoto. Ndiro nichikurovai nechamboko ikoko nichikutinhira kumasora. Marovero andinoita mai ndeyekuti ndinopinda muna Kesari sezvandakaita kuna Faro. Ndobva ndakudzinga basa. Right, ikoko ndokutinhira kumasoro, ndo chamboko chandokurova nacho. Wosvika kumba kwachereko ndokurambanisa iwewe nemukadzi wako. Kana maramba kunamata ndokurambanisa nemukadzi. Kana manetsana kumbako basa rapera, mukadzi apera, ndomatinhira ndokuita kuya kumasoro. Unenge wakuti zvaoma manje, unenge wakutsvaga ini hondo hwehwai. Saka ndinokutinhira kumasoro nechamboko, ndinongokukandira matambudziko chete. Mapanzwisisa. Ndo chamboko ichocho. Kana manetsa manje maramba kunamata ichi chinamato ichi, dare raJakobo manje rinokukandirai zviyedzo. Kana makandirwa zviyedzo mese muchamhanyira kumasuo muchiti mupone. Ndo chamboko ichi chichakutinhai.
kukubvisai kumazimari yenyu iwaya. Munoziva here kuti magariko akawandisa stereke ari kusaidzi kwakasatani, mazidzimba, mazimotokari, kuda kuchena, kudya mweya kudira satanist ikoko. Saka musatambire kunhau yesatanism. Manzwa izvo? Yera hozana, yera hozana, yera hozana mufe muchienda matare.